Yari pamberi penyu yakapinda padare penyu panamba musi wa9 mwedzi uno. Nyaya yaunzwa naPeter Medzai achiunza Mudya Negawi Mavis naMudya Negawi Chenai naMatepo Suze. Peter nyaya yake anataura kuti mwana wake ari kuita form 4 anobudirwa achitaura nezvemadzimai iwo vaya kuti vanofamba naye kana kuti vanoda kumupedza kunyatsoreva. Vari kuti Susan, Mavis Chenai naSusan vari kuda nyama yemunhu. Ava madzimai vakati isusu tiri vapostori kuti tiite zvamuri kutaura kuti tiende kuseri. Mwacho ndiri arungu. Anouyaenda. Murume wacho ari kupi? Akaenda kumba kunodaidza vabereki ana. Murume wacho haana kuya? Auya. Ari kupi murume wacho? Ari kumashure. Gari kumberi kunoko. Takati moenda kundokumbira mondoreka kuna kuchechi kwenyu handiti kuti muuye mumboite zvatakuita kuno. Saka ndodaira kuti makaita izvozvo. Saka moenda kuseri kwechuru kuti rindoonekwe darero kuti rakamira sei. Okay, chisimukai muende. Taenda kuseri kwechuru kwemhuri pamberi kuna chiremba dendero. Nyaya iripo inga yekuti vana mai vaira vanga vari kufungidzirwa kuti vane chekuita pane mwana ari kurasikajeri. Chiremba ati vana mai ava havana chekuita nemwanasikana urasikajeri, asi dambudziko ritori mumusha mababa avo. Vauye nemhuri yavo yakakwana. Musha mavo mune mutoro akafiramo. Ndiye automuka sechikwamba atokonzeresa kuvhumuka kungoita mwana achipfuma uendekazise dare iroro isati yaindira mberi. Ava havana chekuita nekurwara kuita mwana. Inepo zvairungubude ripumudzira asi musha mavo magara mutori nematambudziko agara atorimo pavanosiyiwa evanhu kuti akajere. Saka vakagadzise dare iroro mwana abatsira. Ndozvataurirai panapa kuti muri kundopedza mari. Dare ranga ratotaurwa naIshe kuti uyai mhuri yenyu tigadzirise maproblems iyaya. Musaregere baba vachizoenda mbiri vachizofa usati vagadzisa dambudziko. Nyangwe achirwara vatakure wauina kuti gadzise dare. Pamusoro ichanga vanhu vanoda kunyorerwa tsamba here kutaura nemuromo anonyorerwa Ishe wenyu aripo. Ndo advantage yamuinayo kuti makosi enyu adzike. Handiti ndozvona ndataura kare kare. Watonditaurira panapa kuti izvi zviri kuitika mumusha umu. Musha une urombo hwakati. Unoda kuti udi. But anyway maita mandozvinzwira mega. Uye mimo munofara mabvo macheneswa handiti. Murume wenyu ari kupi? Haufari here manje iwewe? Haufari here? Waufara but wanga wachidi pesa patikada takazvipedza kugara tatopa neimwe stage. Saka kwamambo hakuna kuipa. Zvafanana nekwenyu uko kune maprofita anenge achiprofita. Okay. Saka muwabatsira pakuendesa mai. Anoita maita masamona acho moeka pachine 2 weeks. Kuti ouya kuti muswasiki. Okay.